Aiwa, vanhu vanozviziva. E, takataura munhu wese aitovapo kuti titongotaura, hapana munhu ainzi kwai ndiye ari kunyepa. E, handezvedzinza, vanhu vaingofambira zvinhu zvemusha achingotaura taurawo matauriro avo. Ya, ini yanga itoripo mukoma yanda ndichida kukusimbisai ka. Chokwadi chokwadi, mazuva ano nemararamiro atiri kuita, mvura haina kunaya, vanhu havana zvokuita kumagadheni, vakadzi havachaende because miriwo yakapera kutsva. Saka ndachikumbirisawo, please, kana makuuya musangozokarika mangoti jubvuju padheni masvika. Tangai mataura kuti vakomana ndakuuya, kana madhamu ndakuuya, zvikomba zviwane kubudisawo hembe dzazvo kudzimba dzenyu kana kudzosa matirauzi mamwe vanga vakakutorerai, because zvikomba zvachipiwawo matirauzi nemadzimai enyu ka. Saka tokumbirawo, please, kana makuuya tangai maudza madzimai enyu kuti takuuya. Musangozoita zvongosvika zviya zviya. Tangai mataura, maiguru ofanira kubvisa hembe hembe dzezvikomba zvavo mumba menyu, then kana zvikomba zvavo zvine dzimwe zvadzaa dzakapiwa ka, zvofanira kuitwa sei? Zvofanira kudzoswa. Please, ndiri kukumbirisa mukoma, musangokarika mangouya zvimwe, zvongokarika mangouya kunge munhu asina kukwana. Ehe, vese chingoudzanai udzanai kuJoni ikoko kuti kana mama akasiya madzimai kunoko, kana makuuya taurai muwanewo zvikomba zvisimo mudzimba dzenyu. Please, ndokumbirawo mutauro. Ehe, udzai mukoma Jose kuBotswana ka kuti kana vachiuya paChristmas panapa ngavagara vaudza maiguru, vasazowana hembe dzezvikomba dzirimo mudzimba. Ndikukumbirisawo, please.